mari ndachere mabuja okwedu aiwa inotarinda nako kari mubhokisi mabuja nako kari mubhokisi korekai ujamega zvinonakazvo unondokandirawo kamu kundokuwawo mhando nhau unoti unonaka aya rekai tiripe kachikwereti kodzanozuro kamu nyasi uno Chamisa agoburika ari kureketa kuti wakomana muri kuona nyika yese yandonobhabharasi rotrabhablas rekai tione kuti zvinopera sei asi zviri kutekera zvinoba izvi agoreketa kuti wakomana mukaona zvinyika yaakitiwa kudari kuti nozita rokubhawa chairo raakiisiwa pazvinhu zvonyika zvakukunda ngoma kurira izvi rekai tione kuti zvinoperera papi asi asimbisa ache kundoti God is in it. Rekai tizvione kuti zvinopera mushe chere kana kuti pane wachachema. Herald Nyasi iri kureketa kutoti hurumende iri kurongera vanhu vayo izvezvi kuti iende mudzimba dzevanhu ichipinda kotsvaka kuti kwaiti kutsvaka kuti icho wakachitengepi nokuti zvinhu zvakapinziwa munyika zviribe kubhadhara mari dzomutero zvakawandisa. Idina yawe mati mazviona baizvo heno kuti zvichaitiwa chere kana kuti zvinenge zvipera sei asi muchiri kuziva mazuva aye kumabhuku wakazopindira munhu mubodzi mudzimba zvikava zvanyangara. Rekai tigoona kuti mapfeni achaita sei asi dai magweta iwawo waita zvekutoenda kana kutoenda kumatare chaiko kuti wazvimise zvireke kuramba zviitika. Ticharamba hedu tichiringa kuti zvinoperera papi. Iwo pokare weHerald wagotoburitsa ipapa kanzuro yeguta reHarare kuti ndiyo iri kukonzeresa zviri kuitika kudhamu reChiwero. Wakomana kumapadhoki okukorobhura kuku mvura iri kundoita kupinda mbona mukuisi kupinda hayo muchinyararire paribe kana ari kuedza kuimisa kana kunhadzira pombidzo. Wakomana chavari kuziva kutenga dzimotika asi izvo zvokunhadzira zvinhu zvinobatsira vanhu vari kuzvidaba. Wakomana heno kuti mafume achaita sei nokunyepa kwaageita agopwita achireketa kuti kwai vanhu vakagara munyasi modhamu ndo vari kukonzeresa kuti zvinhu zvidari. Asi mavhidhiyo ari kuburika kureketa zvimwe. Kundoti rekai tiringe kuona kwazvinoperera. Ukaona wamakiriwa unoHerald wobva waziva kuti pakanyangariwa ipapo. Wamunangarwa wagotiwo kumakurukota awo kureitai tusvinu nokuti anenge aribe kuita tusvinu achazviona. Waribe kugoreketa kuti chii chaachaona asi kwai makurukota acho wanovatevedzera ndo vachasainisiwa mapepa okuti vanofanira kusenza tusvinu asi wacho wari makurukota aiwa paribe zvakadani unobva watoona kuti kwakundoita manyautsa mukamwa kwomukuru. Rekai hedu tirambe takaringa. Christopher Mutsvangwa achireketera ZANU-PF agoreketai kutoti aiwa gorekai kutotekera zvakareketiwa nomukuru wenyika kuti anozvidaba zvokupinda musarudzo pokare kochitatu nokutoti ipapa isusuwo ZANU-PF tichaita kuti achinje pfungwa. Rekai tione waisireketa kuti kwai guvheya anovheya. Rekai tione kuti achavheya kusvikira papi ipapa. Tinenge takandoringa hedu tichikunyepai. Timothy Chiminya goti ndini mambo muno Mutapa uya achiti ndini ndakutofanira kugadzama namambo wese nekudidi agonza watagokunyepai kuti akasungiwa. Nyaya yakasungiwa yakazoburika pachena kwai ari kutadza kuremekedza mukuru wenyika nokuti kureketa kwache kuti ndini ndinoisa wana mambo ndo kuri kuita kuti zvinhu zvitadze kutekera zvisvinu. Nyaya chayo tiri kuiziva agoburika mumashure mumwe achireketa kuti kwaiva munangaro wakarambiwa novakuru nomhondoro dzonyika ndosaka tsvimbo yenyika yakatiza kwavari ikabva yavasiya waribe kana chinhu. Ukareketa izvozvo rekai tione kuti zvinopera mushechere ipapa. Tinenge takandoringa hedu. Magweta anoita kodzero dzevanhu Zimbabwe Lawyers for Human Rights ndo vari kutomumirira panyaya yacho. Tinenge tichikunyepai zvimwe zvinenge zvichiitika. Mapurisa ari kureketa kuti kuno vanhu vairi vakapfa kwedu nomugwagwa unoenda kwedu Nyamapanda yuyu. Asi waribe kuti pamazita yawo kuti mbanani vanhuwo tichagokunyepai kana zvaburika kuti mbanani.
kunetsa kuri kuita magetsi wakomana. Dzimwe nzvimbo wakutoreketa mazuva anopfuura 5 waribe magetsi. Unobva waona kuti chonyika yedu idi munondosekerera zvonguva pfupi mosuwa nokutsvomwa nguva refu. Kureketa kuno paribe ari kuziva kuti sei zviri kudando, asi munondoziva kuti Kariba dhamu ribe magetsi. Aya okuhwange heno kugwa kwaanondoita kuti chii chinenge chichimboitika. Wamwe wagoti peno chikwereti chokuva China chiribe kubhadhawa wakati takuipfika. Wamwe wakagoti Eskom ndo yakonzeresa nokuti Eskom ndo iri kuramba uno magetsi ichiti tibhadharei mari dzedu. Unobva waona kuti injodo kwese kwese. Idi sukunasai chaivo, rekai tiringe hedu kuti zvinoperera papi, asi kuhwadza kwazviri kuita mahwani chaiwo. Kwaipapa paribe ari kuziva kuti zvinhu zvakaitika zvokumisiwa kusenza kunzvimbo yaiyera Jimodhi Mulawayo mumu zvakambotikaira sei. Wakuru ozimura wane zvawakaboya chere kana kuti wane zvawakanyepiwa nani. Paribe ari kureketa kuti chii chaizvo chiri kunyatsa kuitika. Rekai tigoramba takazviringa kuti zvinopera mushechere. Peno ndio kuhwisana kwawo komuZanu PF kuri kuita kudari. Heno ticharamba takaringa. Apa Ekokeshi kugwaya kwayakanga yakaita wakomana kwahwadza wazhinji. Dzimwe mhuri dzakatorara nonzara, wamwe kutotadza kutenga magetsi, wamwe kutadza kuita zvimwe, wamwe kutadza kutenga kana chokudya chaicho. Iwo wakanyarara hawo. Kwazondoburika wachireketa kuti tabenhuka takagwa. Wakomana idi kusaya kana simba rokuita tusvinhu kwakadari kuna kwakaita kunyadzisa chaiko. Kambani yowaridziwo Ekokeshi Cassava yamasiwa yekwaiya goboya mari inoita mamirioni 310 million US pachirungu kuti wakone kuita zvokuti waite tuzvinhu. Rekai tigoona kuti wachaisenzesa sei mariyo, asi tikuramba tichiti makorokoto. Mamwe makorokoto tiri kuisa kukambani yomukuru. Ipapa wapuwa rezinesi karo kuti wachitambire mari dzowanhu nokudidi kuita zviya zvakaita ana Ekokeshi Inbucks kana mari. Rekai tione kuti wada kupinda uno site ripi, wachipinda wachiti kudini. Peno wangapinde wakaita tusvino. Rekai tirambe takaringa. Tanyanya kujairiwa nayo Ekokeshi wawa. Kiriketi nyasi iri kutambiwa iko kuguta reHarare. Heno ikabudirira iyi nokutoti muri kuona zviri kuitika mabuja kuti pakanyangariwa chaiko. Mvura iri kuita kunaya kusvino. Rekai tione kuti zvinopera mushechere. Kwese zviri kunakidza. Tikundoti dai yaramba ichidzikita zvaita zviri nani. Peno vanhu vangakone kukohwa zviite zviri nani mabuja. Mvura iri kunaya mabuja, vanhu vari kuita kufara. Izvezvi kana unotoona kuti chero uhwa chaihwo hwomusango huri kusekererawo kuti wakomana tanga takwana nonyota. Kuno rekai tirambe tichindotenda yawe kuti zviri kuramba zvakadando. Ndo zvinoda kuti vanhu waitike wakohwe. Kundoti nguva yatikaira asi kiri namasi kutopinda vanhu wakadzibopa mhanduwe kuti zviite zviri nani. Wanosakura wachita kuhwisana naro sora kuti zviite zvakanaka tikone kudya mabuja. Toringadzireketika pasi rese. Kwai kuJohannesburg kwagoitika kakundengendeka kakaitika kadukuduku so, asi vanhu vakugara vachisha imomo kutoti wakomana zvinhu izvi zvichasvika papi nokuti zvicharamba zvichienderera mberi sokureketa kwazviri kuitika makore ese kuti panondoitika kano zvikaramba zvidando heno kuti zvichapera mushechere. Hurumende yeDRC yaratidza kufunga kusvinu kureketa kuno yabatana nokambani yeEthiopian Airways kuti watande kambani yondege yohurumende yeCongo Air Congo. Tikuti makorokoto ndokuita kusvino. Peno pedu tichatoitawo zvibodzi zvoti tande neyo Ethiopian Airways kuti zviite zvakanaka tikadando. Tinenge tapfumbura mhanduwe. Heno rekai tigoona kuti zvinopera sei, asi tikuwashwira tusvinu. Mozambique noMadagascar izvezvi wari kuchema nokuwerenga wakomana kuparadziwa kwakaitiwa naiyo cyclone Chido. Ine chido chokuparadza idi. Maparadzira yagoita mhanduwe akaita kunyangariwa.
mhepo yakauya nomvurayo, kana zvipatara kana chii paribe chakasara, ipapa unobva watonyatsa kuona kutoti idi yawe dai watisunungura, dai yawe dai watinunura, nekutoti zvinoramba zvichirwadza izvi. Bhiriteni yagoti iyo kwai isusu tamisa vanhu vanga vachida kuponda fata bhishopu iyo papa. Unobva waona kuti kwai papa wamaroma anga achida kupondiwa kuno tazvimisa isusu nekuti takaita kungwara-ngwara, dai tigoona kuti zvichapera sei. KuUganda vanhu vari kundosungiwa nemapurisa izvezvi, kwai paribe chisvinu. Kureketa kuno vanhu vari kusungiwa kuti kwai vari kutsigirana naiye Bobi Wine. Unobva waona kuti zvinokunda ngomakurira, asi regai tirambe takazviringa. Amerikawo ikati tinosarira kuTunisia yabva yatumira kandege korudzi Hosi 130 wakomana. Zvavo wabiyedo kuTunisia vanowabiyawo vanomasavhira anovapa zvombo zvehondo kudare. Unobva watoona nyaya yacho kuti pano nyaya apo. Asi regai tigumire pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.